Kwaziwai kana apwerewe, kwaziwai kana. Baretani, baretani babanja. Kwakadii kumba? Kumba kwakanaka. Gara zvakanaka watandaudza makumbo iwe. Eh, ah, takatambanuka. Kumba kuriyo sekuru hameno kuno. Tiri bwino, machokoboni. Mabva kupi? Tabva kukwashosha. Kwashosha kumarondera. Marondera. Muri anana. Muri chii nechii vokama wenyu? Ndira ndamai nemwana. Amai nemwana pakuita sei? Muri amai nemwana pakudii? Ndiwo wakandibereka. Mwana wangu. Ah. Alright. Murapinda pagirazi? Mambopinda pagirazi here? Eh, Rabatwa ndiani? Wakabatwa ndiani? inini. Wabatwa nenyaya. Wabatwa nenyaya iyi. Iyo yewana. Waita sei? Kudya vana. Iwe vana muri wangani mudaberekwa muri wangani? Taberwa tiri five. Apa kwasara wangani? Kwasara inini musikana one nevakomana two. Mukomana wacho mukuru atozvirwariro hake atomurume mukuru atorwara hatona mukadzi anogara pamba. Ari kuba. Kumusha kwasvosve kumba ikoko. Mumwe wacho mukomana mudiki waari mashure mangu akanga arorwa mukadzi wake akakira kumunda. Vakatadza kuwirirana naamai bhaangobva pamba. Haatosvike pamba anotoita kutonyenyeredza. Zvekuti padambudziko randinaro ndanga ndatombomukumbira kuti hanzvadzi mamiriro azvakaita kudai. Dai wauya tagona kubatsirana pamwe togona kuita pamwe pane zvekukonzesa kutadza kuwirirana pamba kudai. Kuti uye pamba nemhuri ona vakabereka. Haana kana kubvira ambouya. Nekuda kuti naamai havasi kuwirirana. Iwe murume wako ari kupi? Handina murume ini. Wakaita varume vangani? Ndakaita murume wekutanga ndikabva. Ndikatanga murume wechipiri akazoshaya. Ndikazongopiwawo mwana. Wandiri kutochengetawo futi ndega. Saka kwese kwaifamba waimbobatani? Ah, ini ndainyafamba mapostori sekuru. Eh, waibatani mapostori? Mapostori haataure chokwadi. Mapostori vamwe vanotaurawo havo chokwadi asi ndaingonzi kune mhepo kune mhepo. Asi kune umwe madzibaba wekugwera akazonditi wakaitwa mukadzi wechikwambo handaziva kuti zviri kurevei. Ndobva ndanzi geza mvura nesauti bva ndangogeza. Saka mwana wangu akarora kuSouth Africa ndiye akatiti mama da kuti muende kuHarare. Ini kuHarare kuno handikuzivi. Ndikati handikuzive dai watoenda kuti ndiwe uri kurwara. Kune aita 2 years achirwara mwana musikana. Saka akazongotumidzira mari yake pabasi 250. Ndikati mari yawatumidzira iyi dai waita kuuya iyo wega taenda tese. Takauya tikahaya mota yedu muHarare tikaswedendera kuno kurasika kusvika tisvike pano. Tichingosvikawo pano ini handina kuziva kuti zvichanobata naamai vangu. Ndakangotosvikawo ndichingoti vamwe iyi ndezvekumusha kwake kana kuti kwaakaroorwa nemafungiro andakaita. Saka tichingosvikawo pa ndichingopinda padhoo sati mhanya yagara basi. Takangonzwa sekuru aunditi akusiriya ndiyani. Zvakatondikanutsa mwoyo mangu kuti aa ko vanondiziva here vana ava handivazivi kutanga kuonana nhasi. Ko vakundidza zvekuti akusiriya ndiyani. Takatorwa nana makumbo angu bva atiguka. Zvikanzi enda unotora akusiriya uye naye. Saka takafamba nemwana tichibvunza kuti nhai mwanangu uri kuzvinzwa sei zviri kunzi akusiriya ndiyani. Since takafamba kwese kwatafamba upenyu hwese uhu kune munhu akambotudza kuti akusiriya ndiyani. Izvi zvakatityisei. Ndokuenda kwandakaita kuma ndakatsvaga mari 200. Ndotengesa pamusika muroad zvekuti unomaiswa mapurisa. Ndokutengesa kwandakaita ndimwa ndokuti nekuti mari takayekutanga mwana anga abhadhara. Yechipiri mwana akasina mari. Ndatengesa neshungu vandapaona mari yebhasi ndaona 200 yanga idiwa kuno. Vandafanira amai vanogara kumusha ndogara marundira. Ndoti mai kuno vanhu vanogona kurapa miviri sekurwara kwamuri kuita. Ndiye ndinokurapisai zveshe vakatora magemenzi vakaisa mubhegi. Ndaiziva anoda kuuya nawo kuno. Tasvika kuno Apa kwatoti magemenzi achari ezvo havana kumboya nawo. Ari kumusha. Ndokuuya kwatakaita nawo kuno ndokusvikopinda pawapuwa tsvimbo. Ah, ndakara chinetseka nazvo chokwadi. Tingati takati posa nhasi manherano takati kutenga manherano kurarira kuswerera mangwana acho bva zvazopera 2 days. Vakapoterewa vachitaura. Ah, riri basa to basa. Vachitaura vanhu Kusvika vaita. ndipedze sipo ndichiwacha. Vachitaura zvawaitaura nezvawaingoita ngoti ndakauya bedzi ndiri mwana ndine mwana wavo. Saka ndokuzodzoka taita kwasekuru kunoko. Bva wanzi wagerwa kunokubatwa kwakaitwa bva wagerwa musonzi chene munotsvaga mari pamunoona ndikati sekuru mari yamacheja ndainzwa zvechokwadi. Nekuti apa handina kana chekuramba kukora munhu anonongedza sere kuti ningi. Ndakatotyawo nasekuru. Ndikati sekuru ndatobatika nekuti chokwadi apera kufa. Dai ndakakuonai kudhara ndakuonai nguva yapera. Ndochigumbu changu chandinacho pamwoyo pangu kuti sekuru tasva ndaona nguva yapera. Dai hama dzikasevhiwa. Ndinotobatikana izvo handina kana munhu wekundiudza dambudziko kana mukoma kana munin'ina dambudziko rangu ndongogona kupfugama ndoudza Jesu because handina kundiudza. Ngatimbonzwe kuna amai. Zvakanaka. Tombonzwa kuna Akusiria wacho. Iwe muzukuru bvisa heti. Akusiria imbobvisa heti yako tona. Wagerewa ka. Wagerwa. Ndakagerwa pano. Wabarwa patsva. Wakabva waberekwa patsva. Inzwa nyaya kai udabatiwa natsvimbo yangu kuti iwe udabatabata wokudya vana kupedza nezvidhoma. Una chakupikisa? Wakabatwa netsvimbo yasekuru kuti une mishonga yako yaukabata-bata wewe nhasi mishonga yakupa kuti upedze kudya vana vako nezvidhoma. Une nharo here nedare? Kotogoita nharo sekwa nhaya sekuru handiudze kuti here kune madhimoni akaipa iwayo ehuro iwayaya. Unenge uchida kuti udye mwana wako kana zvakuinga ka unongozoita nekuti zvinenge zvangouya. Iwe uri muroyi kwete. Iwe uri muroyi here? Kondoramba seko nhaya sekuru ina handimboramba izvozvo. Uri muroyi here kana kuti hausi? Ndiri muroyi. Toziva sei kuti uri muroyi? Toziva sei kuti uri muroyi? Ko vanawo? Wakadya wakabaya vanhu vangani iwe? Wakauraya vangani? Vangu vati vai Joyi vairi kozouya vamwe ndike ndakanganwa pakutanga pana mbuya paya vamaiti maitamba nani kunoti Erina ndokwedu manje Muroyi. Erina Ah, Erina muroyi here? Ah, muroyi. Iye hama yako muroyi here? Muroyi here? Koti Okay, mumwe. Erina yemachingwishu ashungu. Mazita ehuroyi kaya ukama. Angavatauri. Ah, kwanditi ndo WhatsApp group yavo. Ndimunotondiraidza kanditongotaura kana. Aiwa taurai iko kwanditi munotamba mese. Eh. Eh. Ko zvandorega kutaura here? Aiwa taurai varoyi benyu. Eh. O mwana kuti chega kutaura mazita. Ah. Ndotaura kani kuti tinge tichi. Vachiroya vese. Handiti ndizvo? Eh ka. Manje ndosiya sei ndotaura rangu zita tega. Hazvisi. Ah. Mwana wenyu anopengo. Eh, amachingwishu. Eh. Nani pomwe? Nani kuti? Erina ashungu wamachingwishu. Imi kwenyu vakadya vana vangani? Kwangu? Eh. Kwangu watatu. Kwa mai Erina? Ah, hapana ba, hapana mwana. Ko kwa mai Chingwishu? Ah, ndiye wese. Vakadya vangani? Ah, pedu wa tu wakashaya pedu. Amenoko wakabhowa kuti vangani. Vakadya vangani? Mutore zvemba menyu. Ai ai nyarara ngaatare kwese kwakadya. Asi une zvako. Akachena. Ah. Umwe ndiani? Usarambidza munhu kutaura varoyi vake vabisha dzake zvaroya nadzo. Nai, urara kutaura machingwishu. Nai. Rakupure. Goyo mai Chingwishu kana uchiroya unoroya. Handi vanoziva unomuroyi biya unoroya naye. Nai. Makasangana sei namai Chingwishu naErina? Togara pamwe chete. Eh eh, mogara pamwe chete asi makasiyana sei kuti Namba dzenyu dzamunotamba dzimwe chete. Ah. Eh. Vanhu kana mukange muchitamba handiti munongozivana kuti mani zvenyu zvimwe chete. Eh. Eh. Saka vana ava vamaiuraya ranga chii maida kuti muzviite sei? Shave. Mashaika. Eh. Ega. Saka maitodya nyama kana mauraya. Iya. Unenge uchiziva iko ipapo unenge udya kai nekuti unenge waita zvakati. Alright. Saka renyu shai rakabva kupi? Makazvarwa, makanotenga, Aya ndi ah. Handina mbotenga ba meno kana kukurudzwa nambuya here amai wamai. Eh. Eh. Amai amai ndo akakupa. Amai wamai. Ndakoti ndoko zvakabva nako kudhara kumachembere aya. Saka izvi unopiwa waziva kuti shave ndiri kupedza vana rakauraya vana ufu waita sei nazvo? Shai mashaiwa. Eh. Ah. Mwana wako wakapedza kudya rongani? Ukwangu. Ukwangu inini? Eh. Watatu. Dzakapedzisira kufa ndiyani? Wamukapedzisa kudya ndiani? Kwakati musikana Joy. Woya Pana Joy wakapiwa nyama yechiiwe. Pana Joy ukapiwa musoro here ukapiwa gumbo here ukapiwa chii? Ah, unongodya tambira zvanenge wangopuwa. Eh, ukapiwa chii ukapiwa Ndomuridzi. liver here ukapiwa matumbu here ukapiwa makuru here wakapiwa chii pana Joy iyoyo Kana chawakapiwa? kuti nyama yaunonyanya kufarira ndeyepapa. Kana kuti nyama yaunonyanya kufarira iyoyo kana mauraya munhu muda kudya unofarira kudya nyama ipi? I. Ipi? I. Bendekete. Bendekete. I. I. Wing. Eh. Unozvinzwa here mupwere? Iwe mwana wacho kuzvinzwa here? Ndikuzvinzwa sekuru. Hanzi amai vanoda nyama ipi? Ichi chichi. Chihotamiro. Saka masara nevana vangani? Wandasara nawo? Eh. Watatu. Ari pa next ndiani? Uyu. Ayo. Oi. Wamanga makuda kuzonodya ndiani? Pavana venyu vatatu vasara. Ah, pavana vangu inini penge pasisina ndimi ndichadya. Eh. Mama ada kuenda kupi? Ah, kumuoka. Kwani? Kwamai Chingwizi? Kana Chingwizi kune anenge atinhingirikawo. Apindawo mujana. Territory. Eh. Eh, but imimi munoziva nechijana chenyu kuti munofanira kunge muchienda kumba kwamai aya. Apa chijana changa chiri chekuenda kwa mai Chingwishu here kwaErina here chekuenda kwa Kwa paerina paerinaye. Kwashungu. Kwashungu. Erina wacho asi munomutya? Munomutya here kwamusiri kuda kuenda iko? Ndokomutya. Wapedza nakani? Tokotya ikoko eh. Eh. Wapera. Iwe mwana wacho ukuti sei nenyaya? Zvingasekesa zvinochemedza. Asi amai vacho varongoseka wani iye anongoregera kuseka. Eh. Ndiye anotoseka zvakanyanya. Amai vacho handiti vari kuseka. Asi iye makamuitawo chii mwana wenyu sikana? Upi? Iye akagerwa gere pachiri. Musikana? Eh. Wamuinaye dambudziko rake mukuita sei mukufunga kuita sei naro? Upi muzukuru? Mwana. Iye mwana. Wangu. Eh. Uyu. Eh. Ah, zviri kutamburirwa zvakakuti ko zvinondodiiko mwana achingotambura kudai. Kuuya kuno kutsunga kuuya kuno kwandiri ndokutambudzika kwaunenge uchiita mukati mana mwana achingotambudzika. Hamusiri makakodzera dambudziko racho? Ha? Hamusiri here makakodzera dambudziko racho? Ah, pane uyu? Eh. Ah, uyai. Ini ndiri kuda kuziva nasekuru ka. Pane mwana wake uyu. Ini ndoda kuti ndiziona aika. Mwana wake ari kutaura uyu. Akauya kuno nekurwara achibva kuSouth Africa. Zvino kurwara kwake kwaari kuita ndisingazivi kuti semunhu ainge ari kure. Ndini here kana kuti zvakaita sei ikoko? Muzukuru. Nekuti akauya achi. Iwe asi wapedzerana nguva ipapo. Zvekuti akabva ukakuwana ndini here? Iwe hausi kuzviziva. Hausi kuziva kuti ndiwe. Ndinokanganwa kana. Hamusi kuziva kuti munhu akukanganwa. Unokanganwa nei? Kukanganwa kuti zvichiko chiri kuitika pavana kudai. Saka ndiani akumwarisa hausi? Ha? Hausi here kumurwarisa? Kana ndirini kaye, ko ndinogoramba zvibuka ndaasekuru zvichingoita. Pamwe ndaita usingazivi ndiye apa ndikutaura kuti madhimoni aya anobva kune vakuru vedu ari kutishandisa. Hamuzviziva here kuti ana mbuya kana kuine chakaipa ndovanotokushandisai. Saka zvinhu zvako zvinouya sei kubva kuboy? Wari kunogara ku? Makomo kasvosva. Kwasvosva. Mambo ariko ndiani? Ndisvosve. Svosve. Eh. Akuzviziva here kuti wabatwa uroyi kuno kuZimbabwe kuno? Kuzvidza kuti tauya kuno? Eh, kuti wabatiwa. Wabatwa uroyi kuno kuHarare. Ah, angazvizive sei? Ah, haambozviziva. Iye ariko kuisa kangouyawo kuno haambozviziva. Haamboziva. Ah, kwakataurirwa nani? Amen. Saka mangobatiwa chivhindikiti kuno. Ah, tangobatwa kai asi asi apaine akamutaurira kuti ndo nyaya yacho zvino handikunyepera munhu. Hapana zvaari kumbozivawo. Saka naye ambuya, saka mbuya kuti zviitwe sei zvishayi renyu? Ndinoda kuti ribve. Uda kuti ribve? Eh. Naye musikana, saka zvinouya sei zvinhu zvamai kuno? Sekuru ndofunga mukatovhenekwa kana kuti unyatsoonawo pazviri. Ndakatodzamirwa chaiko. Kudzamirwa ukadzamirwa but try process yekuti zvinouya sei kuno zvikwambo zvacho. Ndopanda ndakauya nepashoma sekuru kuti kutotseketudza ndatopiwawo mari iyoyi. Handitorina kana anombondibatsira muchino ndakadai. Ende handina ndikambonyeba kuti ndingawana anondipa. Ndakatopiwa nemwana wanzvadzi yangu ndiye akatondipawo mari iyoyi. Nokuti ndiye ari kutovaka pamba ipapo. Ya toti dai so mangwana ticharonga kuti panooneka motokari rekuti zvinhu zvikatorwa handiti? Ewe, sekuru. Ya, asi iwe kubvuma wamanikidziwa here? Iwe muzukuru kubvuma kwako wamanikidzwa kana kuti kutaura Handina chokwadi. kumanikidzwa, inga ndiri kutaura ndega wani ndichitosekawo. Uchitosekawo? Ah, ko zvino ndoti ndotsamwa here kana kuti ndochema here Zvinhu nhasi? zvauri kutaura zvinhu zvauri kutoziva kuti ndozviripo pauri. Ko zvino eh Alright. eh Uye nezizi rako mangwanani rika. zvino nhai masika. Uye ndikatore uye Mangwana naro. uende unotora zizi rako uye naro panapa. Handiti? Wanzwa here muzukuru? Sekuru. Chakupa mukomana uende ukatora zizi rako uye naro handiti? Tichakupa mukomana kuti uende naye kunotora zvinhu zvako zvaunoruya nazvo. Alright. Panapa. Eh, Alright sekuru. Zvakanaka. Ande pansi. Chisununguka chibude Zvino pano. manje. Ah, alright. Bvunzai, bvunzai. Aiwa, icho chipo changu hameno kasi vanhu vanhu pamwe havangatambire zvinhu izvo. Aiwa, ndisekuru wemunhu wese ava. Taurai. Eh, svitsa. Ndinge ndati, ndinge ndaenda kumusha nekuti pane michero yakawanda pamba pangu. Munoida here? Yekungokupai hangu. Michero yeyero ndipe. Ha? Michero yeyiyoyo. Yekudya. Ichi. Ichi. Pane maavhu. Oh, yeah, ngauye. Ah. Ai ai nandadi. Ah, sekuru todya isi. Pasa uro maavhu manje. Eh. Eh. Ngauye toada ngauye Eh. isu vazukuru vasekuru. Mm. Sekuru havadye maavhu isu vazukuru vavo tisu toada ngauye. Eh. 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 Sekuru waramba. Aiwa, ah, ko wangadye zvawasingafariri. Mm. Vanofarira havo Sekuru imhepo vanodya. kaidye izvo. Eh. Eh. Pamwe totozopawo homwe yavo ndisu. Musazoti kana makosora vati muroyi uya akati Aiwa tidako. Vanenge vako tinge takokosorwa zvedu. munotema munotema mega. Eh. Alright. Bate. Eh. Alright. Eh, mungazokosera muzukuru wedu uya. ii, ii. Atiroya. Taiti mwana taiti musvinu. Eh. Apo Zvino apo manje abva atiratsa munhu apo hauroyi vanhu vese unongoroya vana vako chete. Ai manje pakanaka ka. Eh, pakanaka. Ndikaroya mwana womunhu. Zvakanaka aiwa sununguka. Ewe, mangwana kuseni, mangwana kuseni totaura nemutukuza. Chigumbu ndechengoziva ati asvingo yapera vanhu vapera kufa. Aiwa, vhesi Chigumbu chati nhashe kuti Sango rinopaneta. Badza rinorema wasvika mumunda. Ah. Unobva kuti ndanorima ndarima wasvika mumunda badza rakurema. Sunungura zvinhu zvako apa muzukuru. Wasunungura zvinhu zvako. Antinongura jira Tambura muzukuru. Pane vanhu vanodai nanono pane ari kunzi ada kuenda kumba saka da kumuona kuti akabatwa here kuti ari fit. Soka chino ndokumbira muntu batse kusimudza zvipindo. Muridzo zvinhu pinda mapera. Unopinda nemanhede nendawe. Ndai zvakanaka. Zvanzi yopinda yonzo. Hanzi pindai imba. Muridzo zvinhu pinda mukati kusiya zvinhu zvako. Eh, siyai ndozvitakura. Makamera tera. Pinda. Kari zvikuture ipapo zvikuture. Saka zvinonoka. Mwana wacho ngauye ka achada kuuya Mwana utopinda utono wewe une uroyi hwamai yako. Ndinotya kugara nese. Mwafu. Iwe, sumuka, uya. Musana sumuka toni. Batsirana sekuru. Kachine donzo ili bata hivi wabude. Tabara bude. Sawa. Uya. Pane zvandakabata ere maoko mangu. Utarisa maoko masekuru mune zvavakabata here? Akana. Asi pakutanga ukati kumba kwako kune nyoka yabi yako iyo chako chidhoma. Chidhoma ndaitakura ndaitaura tsvimbo yandaifamba naye. Ai ai ai. Saka hapana chinhu dzokera kumba kwako. Saka hausi muroyi, takunyepera. Muzukuru, muzukuru, muzukuru. Sekuru. Handipo wakambopinda muno mudare uchitanga kushandirwa nasekuru wakapupura wega pachena kuti kumba kwangu ndine chidhoma changu chandinoshanda nacho nenyoka yeshamwari dzangu dzekunext door handizvo wakataura Hapana chidhoma chako choana chichada kuti bvise mwana wako achiona. Saka sekuru vanoda kubvisa chidhoma chako apa apa mwana wako achionawo. Handizvo. Ndizvo here muri kubatsirana here? Chibviswe here chidhoma chako? Tobatsirana kubata. Aiwa kuti Mobatsirana here nasekuru ndobata wega. Aiwa. Ewo, hatibate hedu. Unobatsirana sekuru. Oh, isatamburudza maoko yako tona. Ya, wobatsirana. Kana wabata ndabatanirika. Wobatsirana sekuru kubata chidhoma chako kana uchibata wopa chiro wotaura ndachibata panapa. Ko mwana ari kutiza. Yo mwana wacho. Sekuru Kachiringa vatore foni yaisipa flight mode. Sorry. Sipa flight. Ichi ndechani ichi? Ichi ndechani? Okay, ngatibate. Batsirana sekuru kubata ipapo chidhoma. Sunungura, sunungura. Furumira kusunungura. Kurumidza kusunungura kubatsirana sekuru. Ngatibate, ngatibate. Batsirana sekuru ipapa. Iwe bata chinhu chako kana uchiziva pachiri. Chachakaigwa muhembe. Wakatodzokera nacho. Wainyepera kuti hapana chinhu nacho papa. Saka wainyeba kuti hapana chinhu ichi ndezvati unacho muhembe mako. Ati ndinganyepere naye sekuru. No icho icho. Eh? Ichi. Ndechani? Ndechani? Ndechangu. Pana mvura. Masweri pana pana bufa ba. Wigi. Wigi. Eh? Zvakaoma. Eh, bata muchepi chinhu chako ichi. Bata Chidhoma chako zvakanaka ichi. chidhoma chako muzukuru. Chika bata chikakutiza Chibatise nesimba chirege kutiza. Eh? Zvinondoita sendibata so. Chavani ichi? Ndechani chinhu ichi? Ndechangu. Wakachiwana kupi? Wachiwana kupi muzukuru? Ndakachiwanawo. Natsa kutaura kwakachiwana. Tione kuseri kwacheno. Tione kuseri Kuseri kwacheno. kwacho. Pasi pachene Kuseri chitende kwacheno chiri kure tone. Chisero kachi. Chisero kacho muzukuru. Iyi wigi. Chipuruziro zvaunoita bvudzi kana uchichikama unochikama sei musoro? Kana unoda kuchikama bvudzi unochikama uchiita sebvudzi. Kana unoda kuchituma unochituma sei? Kana unoda kuchituma unochituma sei? Kungoti enda kwakuti enda unoita basa. Chakauraya nani mumba mako? Ndiani wakambochitumira uchikauraya? Vana. Ani nani? Ndiani nani? Ya, uwa! Vhoro, Joyi. Unowaziva here? Vhoro neJoyi unowaziva here? Ndiani wako? Veronica ndamai vavo. Eh. Joyce mwana wavo. Eh. Vandotedzera naye. Jenny. Mukoma wangu mwana wavo. Ndowakauraya wesa. Esther. Na Esther. Ndowakauraya. Mwana wangu. Rosie. Na Rosie. Rosie. Ndiwe wakauraya nechinhu chako. Iwe, saka guva munovhura sei guva? Pakuvhura guva mauda kudya nyama munoita sei kuti guva rivhurike? Norova. Munorova nechi? Norova nei? Naicho chichi. Chipi? Ichi. Ichi tsvimbo ichi? Nemushonga. Netsvimbo. Tsvimbo ine ito ine mushonga iwe? Inawo nemushonga uchiva patsvimbo iyi. Unawo. Saka ichiri kuvhura guva tsvimbo iyi? Saka tsvimbo iyi inovhura guva here? Nomarero amunoita? Romeduka. Romeduka guva. Ko hari waishandisa chii hari? Ko hari waishandisa chii? Hari nyama. Nyama yei waisa imomo? Yevanhu ka. Saka imomo mune chii? Mushonga. Wosaka nyama yevanhu maibikirawo. Kore bhurugwa rakavharira mundirei? O ibhurugwa remwana uya wewawawa. Ari mwana wacho? Rewawa mwana wacho. Mwana wacho ari kupi? Ko bhurugwa rakaisirei umu? Aiwa ndini ndaigara naye. Bhurugwa iri ndakaisa umu. Kuti tuya naro kuno. Ribvise tonobata wega bhurugwa rako tono. Bvisa bhurugwa ro uribate to. Chibate. Bata nerimwe ruoko rimwe richibvisa bhurugwa racho. Wana mishonga irimo. Ziva kuti bhurugwa rako. Wana mishonga irimo. Akatogumbukana zvimona chobva atodzokana zvaona avatoonetsa takanotikunetsana kumba uko. Vabva vari kutsatsa vanga vada kuti tisiyane kati uyai naro kuno. Ndosaka mwana anga achirwara. Akaita tiza achirwara. Akatotengesa zvese mba asina chinhu ipo pai. Zvakaoma. Kono tore bhurugwa remwana kuisa mubhurugwa. Oh, bara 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 bara. Aiwa ndaigara naye. Saka vagara naye bhurugwa mugara mugadzi chikenda muchibhodhoro. Umu takatoisa tichida kuuya kuna chichi. Aiwa. Ko mushonga wakaisa munhu Ko mushonga uri mubhurugwa umo ndewei? Uri umu. Yeah. Muri mushonga uri mubhurugwa ndewei? Mushonga uyu akanga asiri kai tisingadi kuti aroorwe nemumwe murume. Kai une mumwe mukomana wandaida inini. Ndokubva- Ko ndewei? Mushonga wei? Uyu. Ah, mushonga we we wangu we wekuenda nawo kumakuwa. Uyu waenda sei nawo kumakuwa? Ndaingoisa. Isa pasi to. Tuudze waita sei nawo mushonga kuti uende mumakuwa? Waita sei? Taimwaya. Makuya kuya umwaya? Ndokuroya. Waita sei? Ndokuita Kuroya. Ndokuroya. Ngamangwa ndokurowa. Aya ndokuroya. Ngariwe. Ndokuroya. Tamba nezvimwe. Ndokuroya kwacho kwamune muchiita wacho. Eh. Zviripo shuwa. Saka ungosikadi kuti mwana aroorwe nemurume aida muroora pane wawaida iwewe. Ah, anogotsamwa sei Kosh. amai acho achisunungura. Ish ish ish. Ah. Chinhu ichi ndicho chaka chandaiberekesa. Chandaiendesa nacho iko kumakuwa ikoko. Chichiita basa recho chindege ichi. Ndege. Eh, munoita sei? Ish. Denga. Huh? Nesipunu nesipunu. Ko sipunu inenge ichishandei kumakuva iyi? Sipunu. Kudya. Ndemo pakusa nyama. Ko ishi chinge chimwe wezi kurema rema. Simbi simbi. Mavhiri. Magnet. Ndo mavhiri acho. Ekubhuruka. Right. Saka naye muzukuru iwe unotoroya zveshuwa shuwa. Tokuti ndinoroya kaya handiti ndakabatwa ndotoroya. Ayo pasina kuti ukabatwa iwe kutaura kwako wega usati wabatwa. Eh. Unotoroya. Eh. Alright. Alright. Makapiwa nani? Makatenga maka Ah, ndezvedzinza izvi. Oh, okay. Eh. Idzinza rewawa. Sekuru mune basa. Sekuru mune basa. Ane naye panzi akapisa kubhini zvinhu zvake. Sekuru chindembozviona. Zvinotyisa. Bhurugwa rinopisa rakwakanganisa mwana. Rinopisa. Ndopisa ndini. Eh, ande ukapisa. Pinda pamberi toteverana. Tsvimbo yako tikupisa. Yaurowesa makuwa. Ande ande ande. Famba muzukuru. Muzukuru wacho makumbo haana nekumhanya. Mhanya kumakuwa. Ande kupisa chidhoma chako wega. Ndopisa. Oya vanhu masikati machena so. Mbona yako ane pinda. Iwe ukona zvinhu izvi unomhanya mhanya ungati kumisa misa. Ndiri kutotya sekuru. Kutora bhurugwa remuzukuru kuisa muchibhodhoro. Buda kwa iwe, iwe iwe. Ha ha ha. Famba one by one. Icho chichi. Right, taura kuti bhurugwa wakatoshandisa chii? Ndakamushandisa kuti arege kubereka. Arege kubereka? Eh. Kana arege kubereka wazowana profit yechii ipapo? Nenguva ndakanga ndichida. Eh? Ndikaenda kuda. Waidani? Ndaida mumwe mukomana aigadzirisa kuti Waida mumwe mukomana? Anga ine mari, anga ine chiu. Waimire chii mumwe mukomana? Taingowirirana zvedu. O mangowirirana. Kanda. Mwana wasawira. Kanda bhurugwa, tanga kanda bhurugwa. Right. Chikanda chiri pamusoro ndege yanga waiti ndege. Ora kanda chibhodhoro futi, chibhodhoro. Asi mafuta emunhu achibhodhoro. Ora mira ichi taura taura ichi. Ndo ndege yako iyi. Vaikwira munhu angani pandega? Wairi kanda. Right, ichi mafuta emunhu, asi mafuta evanhu evanhu. Mafuta waishandisa mafuta evanhu emunhu. Eh? Kuzora kuti uite sei? Kuti mhanye mushe. Kanda. Right, chiri pasi chiri pasi, pasi pasi. Lepare. Mushonga weyu. Ndowatataura uya. Kuti chii? Maimwaya kuti vanhu vaite sei? Vakotsire mufambe zvakanaka. Aiwa ikoko. Kumakuwa. Kuti vanhu vasakuona kuti pane vanhu. Kanda. Uyu mukomana uyu manje, boy uyu manje. Eh? Aishanda chii boy? Ndiaiuraya manje. Ndiaiuraya. Haana tsitsi. Haana tsitsi. Kwende chimondiuraya toni kana uri shasha. Indiuraya toni kana uri shasha. Singambosvika ipapo. Eh. Aisvike. Saka chimubhaibhisa kuti boy wangu waenda. Achienda mukomana ka. Boy chienda. Mukomana. Mira mira usamhanye. Mukomana ka. Mukomana. Eh, ndo chidhoma ichi. Eh. Ya. Chino toka chidhoma chaicho. Chinouraya china funnies. Right. Ko vamwe vasiri ukama wakauraya mara ndiani nani? Ah, ndakauraya wangu, wangu. Iwe taura chokwadi. Wangu. Uda kusunungura, uda kusunungura. Ndaione ndaione musha. Iwe, ava ndabvisira ngaagerewe muchembere ane zvinhu zvipanze ngaagerewe. Eh, Plamba, plamba. Kanda. Ora wana kanda. Mira. Vatatu. Okay, kanda. Ita bye bye. Bye bye. Yenda, handichakuda. Kanda tsvimbo yako yoeresa makuwa. Kanda tsvimbo yako. Okay. Sekuru Kachindi, titorerewo chihari chabikirwa nyama koko chive chikande kuti muchitsva. Mbomirai panapa vazukuru, mbomirai panapa chirongo chive chikande chapisa. Mirai panapa chirongo chive chikande chapisa. Kurumidzai nechirongo chebikirwa nyama chi. Ya, vape, vape chirongo chavo ndokanda. Chakanyorwa kuti chi? Eh, chakanyorwa kuti chi? Toda kuona pakanyorwa pakanzi. Atoda chichita so tione kune mwenje. Pakanzi pakanzi rimai ah au apa side. Pakanzi tigute. Rimai tigute. Nai, enda uchikande kuti muchitsva. Zvakanaka. Zvakanaka. Chimbomirai panapa mbuya zvimbotsva izvi. Zvitange zvanatsa kubata moto. Mirai henyu panapa. Iwe wabwere. Iwe basa rako rawaitirwa iri zvinhu zvako zvauya nazvo wamanikidziwa waita sei? Sekuru handina chekuti iyo zvepano ndiri kutenda zvekuenda sekuru. Ndinge ndiine mitoro yandanga ndakatakura. Ndiri kutenda chaizvo asekuru. Uchimbotonyatsudza zvinhu zvako zvikuwanda mabhurugwa waitora ndege waibhururuka kumwaya mushonga kumakuwa zvidhoma. Saka unoratidza kuti hauchazvida here kuuya kwaita nazvo? Sekuru handichadi. Handichatombodi zvangu kana kana kutombonzwa izwi racho rekuti zvakadai kana kudii handichatomboda hangu. Hauchada? Handikana. Alright. Ndingaita upenyu hwakadai. Saka toziva sei kuti hauchada? Aiwa munozviona mega kuti mambuya havachadi. Aika. Ehe. Ah, okay. Iwe mwana wacho une chekutaura here? Udafiriwa akataura tinzwi. Ah, ndikutotyawo nazvo. Unogotya zvapera. Mubereki hauna zvaungamuiti ndamai. Eh, asi- Asi zvakaoma. Eh. Zvakaoma kuti unoenda kumba uchinorara uchisingazivi kuti pane zvinhu zvakadai pamba. Nekuti ndinge mwana wangu akatombofa futi aita zvekugwinya. Iye ari kuSouth Africa zvazvo zvada mubata aitanga achito zvikatomurova otombotiziva ari kuSouth Africa ikoko. Kuti titozive kunoku ndii nekurwara ikoko. Saka ndototi sekuru mandinunura maita zvenyu sekuru. Mandinzwirawo tsitsi ndanga singambogona kutakanura mutoro wakadai. Maita zvenyu sekuru. Aiwa. Ya, wakagere wakabvisa bvudzi bvisa ndokuta. Ndakagerwa sekuru. Wakaisa nyora ka? Eh. Ya. Hapana chauchabata futi ukabata ukufa naye. Handitaka ndisekuru kutaura chokwadi nababa. Ya. Handichatomboitazve kana kudii kana redhimoni racho iro kana chii chii. Handichatomboda zvangu. Ndoda kuti ndiyatsofa zvakanaka kuti kuna Mwari ndonopinda kuna Mwari. Unoenda here ndezvakadai? Sawa. Unokuenda? Amen. Hauendi. Hauendi basekuru. Ndashaya kuti ndokuita isei. Urombo uroyi wakomana. Chokwadi. Aya kwandiri vakati muchatigira maavocado. Maavhu ndai uyu. Eh. Ma baba pangu paocha. Eh. Pezvese mango maavhu. Eh. Eh, nzimbe magwavha paorchard. Musi watakaenda taida kuti titore nekuti takasvika usiku. Okay. Ndobva ndati iye musikana uyu tarongedza mbatya idzi. Ndikati chienda unodi unotsvaga maavhu aya atanyepa. Tiende nawo. Zvino kuti vavheneke muti kudai. Handiti. Havachaoni. Handiti. Zvekudai pari padhuze ka. Eh. Aiwa. Dai dai mange muchigona muchada ka. Eh. Ndaiti huyai nemota. Handiti ka. Aiwa tichauya mbuya. Aiwa tinouya. Ndaiti huyai nemota. Handiti. Chokwadi nababa kudai. Huku dziriko dzechibhoyi. Huku handina. Oh. Ndakapera kubiwa. Ah. Ndoita seko nekubirwa sekuri iniwo futi. Handiti haya toda kudai huku yanga iriko maisanotibikira sadza nehuku yechibhoyi. Mazvona manje. Totema maavocado Kwedu edu. kunobiwa. Handiti ka. Izvozvi ndikutoti hamena ndikwana kuri right. Handiti. Eh. Aiwa. Aiwa kumaavhu kana muchigona henyu. Eh. Aiwa uyai. Aiwa munoona kuri Ya, right. chabwino. Tinotenda. Ya, so mungasununguka kana Uchiona pasina pamba mwana ane para pasina mwana chekutaura, mungasununguka mutakure zvinhu zvenyu zviswe panze apo. Mosununguka kuenda kumba. Ndazvidiwa mushonga sekuru musana kwangu rwoko rutangira rwakaswa afirizi. Kutanga rini? Makungu vanhu. Kutanga mari muzuru. Une nhumbu? Handina. Okay. Uchapiwa mushonga uchaenda kurutsa panze apo. Kuti zvako zvisununguke naye. Eh, sekuru. Ndatenda. Zvino nhaya sekuru ndinenge ndine mutoro yakadai iko kugezawo. Ivo vane chipundu chiri baba mbuya. Ah? Ya, vanopiwa mushonga kugeza panze apo. Eh, sekuru. Ande panze munopiwa mushonga kugeza kuti mhepo dzisakuteere futi anditi. Chokwadi. Saka ndoorora. Eh, horera mwena dzokanda dzina basa. Hanzi chokwadi chokwadi. Ah, sununguka muzukuru. Kugara Achikanazvo. munhu. Eh. Ah, sununguka muzukuru. Ndadzoka ndoita one. Kuti uchema kuti uzviuraye hazvibatsiri. Chero zvagadzirwa. Takwenda kwazvienda panze. Uyo akubvuma nyaya dzake haana kana kupomera kana kumanikidza. Madendere rinoatakura. Ematose emapisa izvi. Ndosunga. Asi angasungiwe here panze nechijira? Mabhazi macho anga. Hanzi tosunga. Ndosunga. Unopisira mberi. Aiwa zvinoda kuti tozvitakura sei. Ndotakura kana. Ndai musunge panze apo. Izvi hazvidi kupiswa here? Zvinoda kupiswa izvi. Iwe, Mune zvimwe zvachive ichi. Hamuna chitupa changu here? Chii chesekuru chesare? Mune chii? Chibhegi here? Chikwe. Ai mumodze apo. Mamodze imaavhu aya. Ndoavhodzi. Maavhu Ah, aya iri mukauya iri jira hamubva. sekuru. Ha? Iri jira sekuru. Ndingati zvekuti maavhu. Vanokwa vamwe vanondobva kuno kuHarare vanotouya kuzoodha. Right. Pambeita uko mushuka uri kudoka unovhara. Chiwo Takwenda chigaba. kwazvo zvigaba Chigaba nemagirasi. ne chigaba ne plastic ro. Riko? Ah, va va plastic. Takura unopisa chigaba nepurasi nemagirasi. Takura unopisa. Nemaglazi aya. Yezvo takura unopisa. Ya. Sly Media TV, Building bridges.